pamusoreda pamusorema ndauyo nenyaya yakamhangarwa naTsitsi Masenga ari pamwe chete naRwambambe. Ava ndevemamusleji vachimhangarira Archibald Murape anogara iri nhau yekusanzwanana panhau yepamba pemabereki, homestead dispute. Ndonyaya nayo mama. Chakumbirawo Tsitsi Masenga naRuth Vambe musimudze ruoko rwerudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Pandichati Tsitsi Ruth unotaurawo zita rangu. Ini Tsitsi Masenga Vambe ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tochiona Archibald Murape simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Archibald Murape ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisero pasi takumbiro Tsitsi Masenga tauro muchidimbu dare uzivise dare chii chaita kuti umhangarire Archibald Murape. Makagara izvo rakasumukira. Mukuru arandauyawo nenhau yemuzukuru mwana waNzvasi anonzi Archibald pamusoro pemusha waamai. Amai vakashaya, baba vakashaya, asi maitiro anoita ndo asaka kuti ndisvike kwamuri mukuru waro kuti zvinhu zvacho zvigadziriswe, nokuti ipapa ndakatowana asvika pamba achitaurira vanhu vari pamba kuti vabve, asi pamba pakanzi panotarirwa neni nemuvanin'ina vangu vairi nahanzvadzi. Ndakatombouya nenyaya yacho kuno kudaro nemumwe mukomana akanga atumwa akatombosokoputsa toileti vari vese naArchibald, zvokutoti takatovaka imwe toileti nowani nokuti vanhu vashandise nesu tishandisewo kana tasvika mumusha. Munongoziva muorowara mumusha munoitika marufu, ndo pamba patinosvikirawo, ndo pamba patinorimawo tichiwana tuzvibage twokudya. Saka Archibald handizivi kuti simba racho ari kuriwana kupi, nokuti ndakataura nababa vake. Baba vacho vakati handizambomutuma kuti aende, iye ari kuti ndinoda kugara apa pamusha kuti mushando wangu. Saka ndaona zvandiremera ndikati kuti nditaure naye. Ndakambotaura naye muzukuru akati ndikumbirirei ruregerero kuna baba, handisi kutaura nababa wangu. Ndikataura nababa wake vari kuZambia, ndikavatsanangurira kuti mwana uyu aikumbira ruregerero. Ndikati iwe sei usiri kutaura nababa wako? Zvikanzi vari kunditi ndakati ambuya aroi, saka ndisiri kutaura nababa. Saka Archibald baba wake vane musha kuTenof Molifi wakakura zvokuti vanogona kutomuvakira imba akagarapo, vanogona kutomubati. Tanzwa paita vamhangari vaviri, Tsitsi naRuth. Ini ndini Ruth. Chikonzero chakatipa kuya kudare, Archibald haatipe respect. Archibald anotaura kuti musha ndewake, iwe uri musha wababa vedu atigere naamai vedu. Musha wababa wake iye uri kumulift off. Kana aripo pamba ipapa haatibvumire kana kupinda muyadi. Anosvika achiharasa vanhu achituka zvaanoda Archibald. Akataurira amai vedu kuti muroi,
amai vakatiudza. Saka isusu atibhodha hatigoni kuti agare pamba pevabereki vedu, hatigone zvachose. Iwe Ashford Urwa. pindura tinzwi zvautaurwa nanatete wako izvi. Zvavari kutaura inhema. Nokuda kuti pamba apa handisvike ndiita hondo. Uyezve kusvika kwandakaita svondo rapfuura razokonzeresa kuti vari vaviri anatete vangu vasimuke vaende kucivil court vachida kunondimhangarira kuti ndiwane episode yakusasvika pamba. Inhau yebepa rekutongwa kwakaitwa nyaya ipanapa. Nyaya yakange yakanzi Mai Masenga ndo vachatarira musha on behalf yababa. Zvino baba ndo vakandituma netsamba yakaita seirumu dzandakanopa vanhu vari kugara pamba. Iyi yakatoadhireswa kuzita raMai Masenga, yakanyorwa naye anonzi Josephat mwana waTigere Murape anova baba wangu. Ndo vakaita kuti ndisvike pamba ipo pai. Tsamba idzi ndinosevha tsamba idzi. Ndo pandakazoti ndibva kunosevha tsamba ndakazova nomukuru vasviko nebepa ravo iri rinondidedza kuno rinova Samoni. Ndo saka maona ndasvika pano. Kana vachiti ndiri kunyepa ndokumbirawo tsamba iyi ivhurwe padare pano yobva yaverengwa kuti yakanyorwa nani. Saka tsamba iyi isati yasvika kumuridzi wayo. Kumuridzi ndatonzi ndimise kuisvika nababa nenhau yekuti vakange vasimuka kubva kuno kudomboshava vachinosangana kucivil court vada kunitorera peace court. Vari vaviri tete ava vanogara kuchitumbisa, ava vanogara kuno kwaNyamani. Saka vaida kunosangana vari vaviri kuti vaende kucivil court vanonditorera peace court. Vhura tsamba yacho tione. Date rakanyorwa tsamba iyi musi wa24 June 2025. Attention kuma tenants anova Maroja, Tigere Murape Homestead, Murape Village, Domboshava. Dear tenant, this letter serves to inform you of the cancellation of the lease agreement for the above mentioned property effective from the 24th June 2025. To this extent, you have been given a notice period of 3 months that runs from the 24th of June 2025 to the 23rd of September 2025. Rentals due must be paid to Mrs. Tsitsi Masenga on due dates. Meanwhile, all repairs, alterations, and paintings must cease forthwith unless clearance is granted by the undersigned. We want to thank you for the period of your tenancy. God bless you. Signed here by Josephat Murape with his phone number +26 and CC the executor Mrs. F. Musasike. Acknowledge of the above notice. Yo tsamba iyo wakaipiwa nani? Yakaipiwa na baba. Wakaona nao kupi? Muno Marare vakatoya. Vari kuti? Vakadzokera kuZambia. Havagari muno vanoshandira kuZambia. Tsamba iyi yaenda kunani? Tsamba iyi yaenda kuna hanzvadzi yavo kuti vazive kuti tsamba yakaita seiyoyi ndo tsamba yapiwa vamwe vanhu vavakaisa kumba. Zviri kurehwa mutsamba umu ndo zviri kurehwa patsamba dzasiyiwa kupi kumba. Saka kumba matsamba akaendeswa. Takaendesa hongu inini nababa wangu nemunini wangu. Saka baba wako vakatadza nei kupa hanzvadzi yavo tsamba iyi? Tsamba iyi baba wangu akumhanyira kukwira ndege yekudzokera. Ndo pavakandisiyira tsamba iyi. Mushure memwandisiyira kuti ndiende naye kuna tete kwaNyamani. Ndo pandakazonzwa ndakufonerwa nemunhu anga apiwa nyaya kuti aite yeepisode yavangoenda unokumbira against inini. Saka handichaziva kuti ndotadza kuteerera baba here kana vandituma pamusha uyu. Baba wako pavakauya vakafonera natete? Vaikomunicata navo. Iwe une umbo huko hwekuti vanatete vakataura navo vavo? Ndine umbo hwandakaratidzwa pafoni nababa. Hwekuti? Hwemamessages avaitesendera tete Mai Masenga. Handinazonyanyoverenga zvangu kuti akanga ari HE. But it was towards nyaya yedu iyoyi yatiisa pano nhasi. Mai Masenga, maitaura nehanzvadzi yenyu here?
pakuya kwakaita zvakaitika mukuruwara ndezvekudai. Mukomana akasvika kumba, asvika kumba ndokusikotaurira vari pamba ndobva vandiudza kuti ndozvataurwa naArchibald. akataura vari pamba maintenance Pane vari kuchengeta pamba, avataurira kuti vanofanirwa kuti vabve pasina matsamba. Ndopa Archibald kuti asvike pamba akatenga aenda papolisi iri pedu pahall paipa. Ndobva arambirwa newe papolisi, vakamutenda kwaheadman, unonyorwa tsamba kuenda kwaChinamura achiti vana tete vari kundirambidza kuti ndizogara pamusha wangu. Saka zvadarozvo mukuruwara ndopa ndakauya inini kuno ndichida kubvunza kuti ndoita sei, nokuti ndakanzi nditarise pamba. Tsamba iyi munayo here yaverengwa naArchibald? Yaverengwa naArchibald, ndakatosikoipiwa nevari kumba vachiti ndotsamba yasiiwa pano. Ndobva ndati chimirai ndinonzwa, takatenge tatobva kuno, tsamba idzazouya manje tatoisa tsamba iyi marentals ari kuenda kuna Tsitsi Masenga kusvika panopera 3 months notice. Imimi tsamba iyi hamuna? Yangu iyi ndikutoinzwira munhu, yandakatoona ndeamai vari kumba. Chipakatete tsamba yavo? Tsamba yenyu vatete? Unogona kuti tete? Handinotogara ndovati vatete, kana umba kwaucheko ndakatomusvika vanotosvika achikumbira ruregerero rwo, ndikatotaura nehanzvadzi kuti mwana chii chazoita kuti hanzvadzi yenyu imimi anyore tsamba yekumisa matenants aya, imimi musina kugara pasi muchiwirirana nega? Ndozvatishamisa kuti ko hanzvadzi, nokuti ndakatovabvunza ndisati ndauya kumba kuti matiine mwana, ndobva vandipindura vakati mwana upi, ndikati Archibald. Ndondanzwa vari pamba vachiti Archibald asvika achiti ari kuda kuuya kuzogara pamba. Ini ndakatotaura naye achiri pamba, ndakafona ndikatotaura naArchibald. Imimi mati masara muri vangani? Panapa ndine vasikana vaviri nehanzvadzi yenyu kuZambia, mumwe aripo ndiani? Sasike ari kwaBhora. Takatobhoya naye kudare achida kutengesa. Masara muri 4. Mukuru ndiani pa 4 wenyu? Nditsitsi. Tsitsi ndiye mukuru? Uyo ari kuZambia, ari ndiye Gotwe. Pakati kune musikana ndiyo kupedzisira. Ari kupedzisira ndiani? Ari kuZambia. Uyo ari kwaBhora? Ari pakati ndiye anotedza. Mukomana musikana? Musikana. Tikapaita mukomana mumwe chete apa? Apa mukomana wacho ndiye Gotwe? Chanyanya kutirwadza ndechekuti ane musha wakakurisa waakasiya apiwa nevabereki kumuliftenhof. Akutaura nyaya yekuti uyo ari kumudzinga nenyaya yekutengesa. Akatombotengerwa stendi kwamulifi akavakirwa akatengesa. Ari kutengesa misha. Saka baba vari kumudzinga. Saka ada kuya kugara pamba pedu kuti wakutengesa. Saka imimi muri kuti kudii nenyaya yekuti matenants aya abve aya? Isa abve, hatisi kuwirirana nazvo. Hatisi kutowirirana nazvo. Mukuruwara kana mukasvika pamusha, munongoti amai varipo, munongoti baba varipo, machengetero atiri kupaita. Tumari itoto atiri kupiwa ndoto atiri kutisa kupendesa, kuita zvese zvinodiwa kuti musha wagare wakanaka. Kana pakaita rufu tinonorarawo pamba paamai vedu, kana kukanaya takanzi namambo tiparime. Izvo tinoona ane utsotsi huri pahwatunganidza panapa baba uyu ndo vari kuuya vakawanda. Vada kuisa mwana wavo. Zvavari kuita nezvavari kuronga nemwana wavo ivo ndo zvaakuda kukonzeresa bongozozo iri. Ndakatovabvunza ipapo mukuruwara. Havafaniri kuronga chinhu naArchibald kaimimi musingazivi. Ndakatovabvunza ndikati matiine mwana. Asi pana ari kuseri kwake havana kundipindura. Archibald haazoticipai ina handinaupa vanhu notisi ndichiitira kuti vauye nekuti vakanzi vamamboaita kuti muti vanhu vapiwe notisi ndechei? Ivo vari kuti varikuda kuputsa musha iwoyo vavake wavo wavanouya vogara. Ivo vane mumwe musha, hanzi ndine misha miviri. Madzimai maviri. Vane vanhukadzi pamusoro imamo.
ndakanzikana pane nyaya dzakaita sedzakudzika-dzika ndikusvitsewo nhamba dzavo dzefoni mukwanisa kuvabata makavaisa voisi ravo pachena. Inini vadawo ndiita akabhasikoro wavo manje kuti ndii ndovafonera inini wazoranzi namambo kamndoa ndikufonerei takaivatenga nzou muise kuno kunokura ndikufonerai ipapo rewa ndanzi mambo chinangwara ndivo baba venyu vamuri kutuma kuti ndifonerei ndikubvunzei zvamuri kuita kumba. Ivo kana vaine chichemo ndivo vanofonera mambo chinangwara. Ini ndinopa mutongo wangu kuno ndakatarisana nezviripo, handitsvage ari kunze kuti ndipe umbowo. Baba vako kana vaine zvavanoda kutaura neni ndo vanonditsvaga, ini handivatsvagi. Handisi metro inofamba ichitsvaga nhau. Inini zviri mumusha mangu zvinoda kugadziswa ndo zvinouya kwandiri zvonditsvaga. Ndati baba vako iwewe hunhu hwavari kuita newe Archibald vasina kuzivisa vamwe vavo vavakaberekwa navo ndo hwatiita kuti tigare pano nhasi. Baba vako ngavagadzise hunhu ihwohwo. Iwewe Archibald uchivaudza kuti imimi baba tangai magara pasika nemadzitete hanzvadzi dzenyu mobva mave nechisungo chimwe chete kuitira kuti zvandinenge ndakuzoita inini parege kuwana anopesana nazvo. Handiti iwewe Archibald unofanira kuramba une ukama hwakasimbana natete vako. Nekuti iwewe nababa vako mukada kubuda kunomira padivi vana tete vomira uko tukuuraya musha. Iwewe nababa vako ndimana baba vemusha. Saka hubaba hweruzii hwamuri kuita uhu hune chihwande mukati. Vakatouraya musha nekuti hanzvadzi dzedu haatobatirane nevanhu vemamurape vese, kana kukafiwa kana ukadi hauye. Ndati hubaba hweruzii hune chihwande hwamuri kuita iwewe nababa vako. Nekuti tete wako havanogara muno handiti matinogara panyamande pacheche fema kubva pamurapa apo kuya panyamande apo hapadi 10 minutes vakatombopasvika kamwe chete minute gore ripi. Saka baba vako iwewe chiri kuvatadza kana kudai vakati itsitsi yatisangane pamba pamolift 10 off vakasangana nehanzvadzi dzavo chakavatadza chii kungokirieta kuti vana hanzvadzi ndiri kuuya kuZimbabwe musi wakati ngatisanganei musi wakati nenguva dzakati vosangana nehanzvadzi dzavo vokurukura pajekerere. Vana hanzvadzi ndafunga zvakadai kana vachipopotedzana vopopotedzana vega vakayama zamu rimwe chete iwe Archibald usipo. Handiti vapopotedzana voita chisungo vowirirana iwe Archibald wozodeedzwa kuti huya muzukuru tawirirana zvakati uchisarana natete vako muchiita zvakawirirana. Handiti here baba vako ndivo vakatadza. Baba vako havafaniri kunyora tsamba chihwande vachikupa iyoyo tsamba kuti ndinopa tete vako, hazvisirizvo. Baba vako ndo vakayama zamu rimwe chete natete vako ava natsitsi, ndo vakayama zamu rimwe chete naRuth. Ngavadeedze Ruth natsitsi neuyo ari pabhora voita musangano wavo vowirirana kuti ndo chisungo chatakuita pamba. Kana vawirirana kuti tiri kubvisa matendenzi vowirirana vari vega, iwewe unenge usipo. Kana uripo wakagara uchiteerera chete semuzukuru semwana. Handiti asi ivo ndo vanowirirana. Kana vawirirana wozosara uchiitana natete zvavawirirana vese vari pamwe chete. Hazvina hunhu kuti iwewe Archibald uende kuna natete uchinongedzerana natete uchitukana natete. Hazvina hunhu. Pane shona inotaurwa ichinzi babakadzi. Pakati pavo vese sori mukuru wavo. Ndati pane shona inotaurwa ichinzi babakadzi. Babakadzi vako pakati pavo vese vari vaviri apa ndondakamutuka. Ndati makatotuka inini ndosaka musitowirirana Josephat because mundituka muchanganisa pamba ini pambapani baba vako tanga imbe ijejewa haisi mama yota renyu dareka shava mutemo unongozvisa pasi pevavana nababa wedu. Zvinhu zvarehwa namambo ndozvamunoteedza, hatidi mheremhere. Kutonga kwaitwa namambo inini kwatondifadza. Josephat iwewe hauasiume ubaba iwewe kana baba vako nanatete ava vachiripo. Hongu baba vako iwewe ndo vanotora chigaro choubaba, asi vana hanzvadzi dziripo kadzi ngavadziremekedze vokurukura nadzozvo. Nyangwe newe unotovabvunzawo zvakare tikonai baba kana makuronga zvinhu vanatete vacho vasingazive uri mumusha wavabereki venyu mune muchiti zvidii.
kana musha wevabereki ava wabereki wavo waputsika, wazvinzwa, mhosva iuye kwauri Josephat ivo, wazvinzwa, mhosva yekuputsika kwemusha wavakaberekwa ava inoshusha ava, ndo vanoshushwa nemhosva iyoyo, ndo vanonzi vakaimba iyoyo idzokere papairi. Kicheni yamai vavo ikadonhava anoivaka ndava, kwete ivo. Ivo kana uchiuya uri kuuya uzovabatsira ava, ziva shona nekukosha kwayo. Ava ndo vakabikirwa mukicheni yavo yamai vavo, ndo vanokosherwa nekicheni iyoyo. Ivo haikukoshere kicheni iyoyo. Saka ukoshwa hwekicheni iyoyo yakavakwa pamba pavabereki vavo hunoramba huinavo kusvikira amen. Handiti ndosaka ndati iwewe baba vako ngavarege kuita chihwande-hwande, vazive kuti vandakagara navo mumba muno tichibikirwa tiri mumba muno varipo vapenyu. Kana zvanetsa tinodedzana togara mumba muno tokurukura. Handiti ndotsika chedzo izvo ndo unhu ihwohwo. Imba iyoyoyo tinototi pachivanhu haifani kuputsika, haifani kudonha, nekuti kuputsika kwayo kushayiwa hanya nemubereki wedu. Tinofanira kuramba tichiita hanya nemubereki, imba iyi ichiramba yakamira iripo. Kana paitika dambudziko toenda tonoungana ipapo, toda kuisa maruva, toda kuuya kuzorara paita nhamo tichipembera nevazukuru tiripo ipapo. Ndinzwi handisi kuti iwo haukodzeri kupagara, asi ndati ava kana vachiripo, nzwisisa kukosha kwakaita musha uyu kuvanasikana vatatu ava nababa vako. Baba vako ngavaregere kuita chihwande-hwande chekuita sekunge vari kurasa vana vasikana. Hongu vakaroorwa vane kumusha kwavo, asi kicheni yavakabikirwa namai vavo iyi ndo yakakosha kuvana. Josephat, wandinzwisisa iwe Ashbot? Ndati hazvina kunaka kuti iwewe unongedzerana natete wako, varemekedzi. Baba vako ndo vari kuita utsotsi apa, baba vako ndo vari kuita chihwande-hwande apa. Iwewe baba vako chenjera, vanokuremadza vachikudzidzisa zvisizvo. Ziva shona, ziva chivanhu. Baba vako ngavaite zvinhu zvakatwasanuka so. Nhasi baba vako akaita zvakatwasanuka, kana vasipo mangwana iwo hausari uchinesana natete, nekuti baba vako vanga vari straight forward. Handiti saka kana baba vako vachirasika iwo uchivaomberera vari kukukanda mubhini, nokuti vachakusiyira matambudziko mangwana. Gara wavaudza kuti baba zvamakuita izvo hazvisiri zvezvo. Vana tete ava vakandikoshera. Ukanetsana nemudzimai kumba kwako ndo vaunodedza. Zunza musoro weiyo. Kuzunza musoro weiyo. Ngatisaita tsika dzimwe dzekunonhonga tichingoya tichidzizadza mumba medu. Munonzwa vanhu vachitaura vachiti chishona chinoti. Izwi roroga izwi diki-diki asi izwi rakakosha chaizvo. Riri kukuudzai kuti cheukai kumashure, mutarise kuti zvaimboitwa sei, zvichiitirwei, zvakatikosherei. Umunhu mutema ndo panobuda shoko rekuti chishona chinoti. Kana tatosvika patinogumirwa kuti panapa tapererwa, tinotsvaga munhu mukuru. Iwe tsitsi, mai Masenda, uyai apa, ndimika vakuru, tidzidziseiwo tipeiwo gwara. Handiti ndo chishona chacho. Taakutsvaga munhu anotidzidzisa neanotidzora. Kana tazopererwa taakutsvaga mumwe wekunze kuti ndimika vakuru, uyai mutipe zano. Chinangwa ndechekuti toda kuramba tiri mutsika dzedu, tiri muhunhu hwedu. Ndozvandiri kumbotaura pano kuti unhu ihwohwo netsika idzodzo ngatiregerei kudzirasa nekuda kweruchiva, ngatiregerei kuda kudzirasa nekuda kwegodo, ngatiregerei kudzirasa nekuda kufunga kuti vanasikana vakaroorwa saka ngavaite zvekumba kwavakaroorwa. Hongu vakaroorwa vakaita, asi imba iyi yakakosha, yakakosha kwavari. Ndo mune guvhu ravo mukicheni iyoyo, ngatiiremekedzei. Iwewe Ashbot, ndati baba vako vaudze zvandataura kuti tsamba yamakanyora hanzi namambo makainyora zvisiri izvo. Korektai procedure yenyu yetsamba yamakanyora. Tsamba yenyu yamakanyora ndiri kuiita set aside kusvikira muigadzirise mega ipinde mugwara rekuyeuka kuti mune hanzvadzi. Saka tsamba iyo yakanyorwa ichienda kuna tsitsiyo, mambo vaiita set aside tsamba iyoyo. Kana baba vako vachida kuti tsamba iyi igamuchirwe, ngavadzoke mugwara, vodedza musangano nevamwe vavo, vogara pasi. Magara pasi mese, tsamba iyo ichizonyorwa mumwe nemumwe achiziva. Wandinzwa? Ina handivafonere, asi tsamba yavo iyo ndaiisa pasaiti.
haiswi enforced. Matenenzi wayo ngavagare pamba ipapo kusvikira baba uyu vagadzirisa pavari kuresva. Ngatiregere kuita upenyu hwechi-1-1 hwokuhwandirana, nekuti ndikazvitendera izvoka ndiri kudyara bokozozo, ndiri kuputsa musha wenyu. Basa ramambo nderekubatanidza. Ndoda kuti murambe makabatana. Handisi kuda kuti muzopedzera kuti ari pabhora ari wega, Ruth ari wega, Tsitsi ari wega. Handizvo. Baba vako vamira vava vega futi. Handiti tatoputsa musha nekuenda. Ngatibatanidzei musha uyu nhasi. Tiregere kuda kuzotsvaga kubatanidza musha uyu mangwana. Saka tsamba iyo, imi mai Masenda, tsamba iyoyo matenenzi ngaagara aripo. Hanzvadzi yenyu ngaakorekte paakaresva sekureva kwandaita. Maita zvenyu. Hameno mukuru vara kuti ndingataure. Hameno kana vakazogadzirisa, nekuti paestate yaamai chinorejistwa vakatumirwa matsamba matatu avanomboatenda kusvika vanyora maafidhavhiti avo. Saka handizivi ipapa kuti vachazotideedza here, nokuti patoo nemashoko ekuti ndichavagadzirisa nemuzukuru wangu. Ndototi kana achibvawo kupamwe ndichatomhanya kumutya. Kana uchinzwa achibodika kundityisidzira kuti anondiuraya. Tsurika nguva iripo. Ndati kushingairira kuti mhuri irambe yakabatana. Handiti tirambe tine hunhu hwokuremekedzana, hwokuziva kuti ava nditete, ava ndibaba, iwe uri muzukuru. Kana patakauya tsamba iyi mira achinditaura panyaya yataura yekuti yakatongwa mushakanzi ndowamukomana, taandauya kuzomangara futi ndichikirwa kunze kwegedhi nemunhu akanga aiswa pamba. Ndikasvika ndonzi handipinde muyati, ndikati mhaka naavhokadho ndaitongwa. Kusvika achibhodhi uyu auya nemumwe murume ainzi Tawanda Maravanyika, ndobva vaputsa toileti. Ndokusvikapo kumaputsa toileti vanhu vari panoenda kupi health munoiziva. Kusvika tavaka futi toileti iyoyo nemunin'inau takatovaka nyowani. Muupenyu pane chinhu chinonzi jambwa. Handiti unozvitorera jambwa nekunoputsa chivakwa chiri pamusha pasekuru vako iwewe. Chivakwa ichocho hachina zera newe, hausati wasvika pazera rechivakwa ichocho. Inini ndine pamusha pakaberekerwa baba vangu, inini paripo nanhasi. Pandotosvivira kuti imba iyoyo handiigare, asi ndotorwira kuti imba iyi ndofana kuivaka imire zvakanaka. Ana mbuya vakatouya, handina kuyamwa zambure kwababa vangu kai, ndine kwaamai vangu. Asi ana mbuya vakatouya, ndototi ana mbuya garai pasi. Ambuya vedu vachiri vapenyu muno vaibika maheu tichinwa tiri muno. Chimbotibikireiwo maheu musati maenda. Vane kumisha kwavo, asi vakauya totita madanha edu nana mbuya vedu tiri mumba imomo. Nanepo ava vachine madanha avo emusha iwoyo. Saka siya vaite madanha emusha pamusha pavozvo. Iwewe ukaenda uchida kunobata pamusha ipapo uchida kupaputsaka, uri kuzvitsvagira matambudziko iwo. Ndati musha uyu handitika tikuti iwewe amai vavo ava ndovaigara mapapa wako hama ndisekuru. Handiti amai vavo ava hauna ukama navo, ndio muridzi wekicheni iyi. Uyu ana amai vake ko, amai vana Tsitsi naRuth, uyu haana ukama navo. Saka uri kudei kuzonoputsa imba yavo iwewe? Ava vachiri vapenyu. Ava kana vasisipo vakakupa handovaka wochisara wanayo ka, nekuti havasisipo. Asi kana vachiripo varemekedze, vagare imba yamai vavo. Ende baba vako vanofanira kuzviziva izvozvo. Maita zvenyu? Ndofunga panhau yamutaurika mambo wangu Murewo. Chandinoda kuti ndizive panhau yavari kutaurira kuti estate yavakanyora kuti estate chakaita kuti Josephat asapindure dzimwe tsamba dzachona muri kupanzisisa inhau yehow they handled this issue yeestate. Hani muri kupanzisisa kubvira pachiri pakaunganwa pamba chaipo chaipo, musi wakauya chitunha chambuya mumba ndo musi wakaonekwa chinyora wiri vana atete vangu. Mumirai iyoyo yaitwa nemunhu atoedze atori present iye ndombo chavo kuti anogona ndingatongobhadhara imwe mari yedu ari kuti viende mberi todeedza munhu nyara. Ndati pane nguva yaunofanira kuzvisudurudza iwewe, usiye varidzi vaite zvinhu zvavo. Handiti iwewe uri kuda kuzvipinza iwewe munhau yababa vako nehanzvadzi dzavo. Iwewe ndiwe watojaji wako vatonga kuti zvamuri kuita ana tete zviri wrong.
kana vana baba vako iwewe vachironga zvinhu ngavadeedze hanzvadzi dzavo voita round table vogara. Kana vachitukana vari kurwira mukaka waamai wavo, rega vatukane vakadaro, vachawirirana. Vanhu vakayamwa zambo rimwe chetavo, rega vatukane vachawirirana. Handiti iwewe regera kupindira pakati pavo ipapo uchitora site. Iva munhu ari kungotsvaga zvamasunga imimi ndo zvandichaita ini ndiri mwana kwamuri chete. Zvokuti zvii zvakazoitika paestate, zvii zvakazoitika panhamo, uri kutsvaga zvinhu zvisinei newe. Varidzi vacho varipo. Hondo iripo ndeyekuti Archibald ari kuda kuti agare pamba. Baba vake estate iyoyo vakanyora kuti Archibald kana musina kumupa musha ina handichada nhaka yababa naamai. Nekuda kwekuti Archibald aidza afanira kugara pai isati fanira kuchikapo. Ndonya iripo. Kuremara kwemunhu anofamba achigamhina kwakanaka nekuti tinokuona. Manzwa? Kana munhu achigamhina tichiona kuti munhu yakaremara zvakanaka nekuti tinozviona. Asi kuremara kwatisingagone kuona ikoko kuri dangerous. Zvaari kuita izvozvo zvokuti kana maramba kupa Archibald pekugara inova nhaka yedu neni ndino handichada nhaka yacho, ndokuremara kusingaoneke ikoko. Zviri nani kuremara uchigamhina nyika ichiona kuti uyu munhu akaremara, rega timusiyire nzira afambe. Asi kana wakaremara nenzira idzodzoka hapana achakuvhurira nzira, ndokuti kuremara kwacho hakuna anoona. Vakaenda vaigara mumba kuona sekudai ari padhuze makore ake nababa ake, saka anogona kunge arindie futi advisor. Saka muri advisor imimi muti advisor zvinhu zvisiri izvo. Gwara chairo ndrekuti pamusha apa pachiine vana vepo. Chombe chandangoita ndechekuita set aside samba yakanyorwa yekubvisa matenants. Ingaitange kuti patsva. I think ndo chinhu chihombe ichocho chinova chachawo chaita kuti muuye kuno kudai. Ichocho ndaita set aside. Josephat ngaatange kuti patsva. Ndo instruction apiwa namama. Kana aine paanoda kuti ndimutsanangurire akasununguka wandifonera ndomutsanangurira. The start kana achida kuitanga patsva anokuunganidza imimi madzitete mokurukura move mowirirana move nechisungu. Haana chaanofanira kuronga ari wega. Ndiye baba tinozvinzwisisa. Asi kana uri baba une mhuri, hakuna baba vanonzi baba vasina mhuri. Uri baba vane mhuri, koshesa mhuri yacho yawakapiwa, wokurukura nayo ukavoziva. Dambudziko rakutenderera nderekuti taana baba vanoronga zvavo kunzewo. Mhuri inozongoita zvokungoona, ndozvatiri kuona apa izvi. Hatingatendereka kuti mhuri ingoona zvarongwa iyo isingazive. Ngatironge ine mhuri yacho tifambidzane. Ndochete zvandiri kutaura. Handina kana vandatuka pandakana chamhenda ndati ngatirongei tese semhuri tifambe gwara rimwe chete. Iwe Archibald hapana kana chaunotombokomplaina nekuti zvandiri kutaura zvinhu zvingori pachena chena zvatofanira kuremekedza tese chete. Mangwana muchawana muroyi wamuchanongedzera mumba menyu nezvamuda kuita izvi. Sei tichiita varoyi vekugadzira mumusha kuti tizowanawo kunongedzera kuti uyo ndiye muroyi. Nawe yamu ndapedza Archibald achada kukunzwa. Maita basa ngatisimukei tisaina uri kana usaina. Ndakatonzi ndiri muridzi wemba iyoyi. Vakazoenda vanoita estate yavakaita.